After making a name for yourself, next thing wotoona zita rako rakutodragwa social streets woshamisika kuti kozvaita sei. Boss Vecco has decided to come to his own defense. Vakati veduwe inini ndakutoshamisika kuti ko yandapara ndeipi, asi vamwe ndo vari kuti kuvhunduka chati kwatara hunge une katurikwa chishona ndokukuvadzai nacho ini mukada kuita zvekutamba neni pano. Okay, welcome back to your channel. Please don't forget to watch this video to the end. So guys, a Moreboys aita live achitaura migration scam or visa scam. Ataura zvakawanda, but it was just a general conversation. It was more of like a literacy lesson. But Vecco Lupa Zhou was also watching the same broadcast. Zvichibva zvangu svika muhana make akafila kunge it was meant for him. So he responded akati iye, I recently watched a live broadcast by my brother Moreboys, and zvichiita kunge zviri directed ku company yangu Diamond Migration, although he didn't explicitly mention it. I was taken aback that he organized this without calling me or reaching out to me directly, especially since vane number dzangu. Normally tinositaura matters dzakadai before going public. Okay, to address my concerns angu, if anyone believes they were scammed by Diamond Migration, torai ma screenshot muti tumire zvakare ma receipts nema invoices or service agreements dzatakakupai at the time ye payment yenyu. Isusu ma clients edu, they pay in cash or directly mu company bank account yakanzi Diamond Migration, which clearly displays the company name. My steps aya helps us to maintain transparency and accountability. I understand mu live matauro zvakare ma company fees angu sekuti 6,000 rand. I have the right to set my prices as long as our services remain honest and legitimate. You also have the right to run your company sezva munongoona fit. So izvi zvandanyora pano is not intended as an argument. I just hoped we could have had this conversation privately first. Nonetheless, I trust that God will guide and protect my business, and I'm committed to growing it with integrity. But pasina nguvangani Moreboys Munetsi ava angobvisa live yacho. So guys, ndo zviri background izvi. Moreboys hana kutaura zita reorganization, hana kungotaura. It was more of general, as we said earlier, but now zvimwe zvaataura zvinenge ma 6,000 rand amount zvabva zvati geje nezviri kuitwa na boss Vecco. So ndosaka vasvika pakuti ini ndichiregai ndichiresponda. It was also coupled with my allegations ari kuzara muma streets umu guys. So there are so many screenshots that are circulating, but hadzisi kuburitsa kuti Diamond Migration, dziri kuburitsa kuti vanhu vakaisa mari. If you look at the previous video on the link that is part of this video, muchaona kuti Vecco anze anosimbochinja mazita, anga atombotora reumwe mufesi ari ku Cape Town. So it becomes difficult kutresa kuti chokwadi mari yakaiswa Vecco uyu here kana kuti, but vataura kumashure vati ivo mukomana ane saka wezera irori, picture racho ndirori exactly, anodriver a motor white, something like that. Dai wakangosiyana hakona nanyati izvezvi wakuona kuti unogona kutongochajwa ka 2 million kekunzi kwai wakafamba nawo. Pesi yamuri kumanya nayo hanzvadzi, dai marega yenyu kukoromoka, because vakawanda vari kutoda downfall yako, but Mwari vanewe, usape vanhu mari. 1 minute ukangoita famous muZimbabwe haumurarami, vanhu vanotokutsvakira mhosva nemazimba. So guys akabirwa ngaauye neproof of payment one time, asi dzinongobikwa idzi unopa dona chete ukasasimba.
So vakawanda vari kuuya neadvice yakasiyana siyana. Is your company registered? I couldn't find it on Google. Isu hatidyi zvevapfupi nekureba. Ndevamwewo vari kumira naVecco vakati aiwa koma Vecco munhu anoshanda nesimba. But now manetizens ari kuti Vecco, do you remember takatombouya pano tikakuudza kuti usanyanyire kutambira mumastreets, brand rako rinodonha. Ndakambokuudza kuti zvigure zvawada kujoinana nazvo izvi hauzvigone. Isina drama, but what I know, the truth shall set you free. Keep on doing good things. God bless you. Okay, so boss Vecco, pane mixed feelings pa uyu apa pa social media. Vamwe vachiti Moreboys anotaura zita rako asi iwewe wangoita nyumwe nyumwe. Maybe nyaya yekuti papagara pamboita messages ari ku circulator. Vamwe vari kuti mesewo mabusinessmen vagara mungori wombavha imi kungoti hedu takatojaira kubirwa and it's okay. Kusvinuka kwemazimba kuchatonetsa zvachose, tinongobirwa takanyarara. Ukuwo vamwe vari kuti vamunetsi maita ini basa, ini ndanga ndakatobata mari mumaoko kuti ndiendesewo mari yangu kuti vandiitire mapepa. Veduwe mudzimu yangu unondida, kunze uko hakuchisina kuchena uko. Mwari pindirai chokwadi munhu asati aroyiwa. Asi ngatingoitai not the following. Pangoitika chakanaka hapashayikwa anotaura, paitwa chakashata zvakare panongowanikwa anotaura. Vedweka hapana chinotaurwa nemunhu chenhema chinomira forever. Lies have got short legs. Tichaona kwazinosvika. Iyi nyaya ndangoona sekunge Moreboys ari kurwadziwa nemukomana Vecco nenhau yekutoresa ava mapasipoti. Kuwai kwese uko zvaive zviri zii? Kuwai panzi pakuda maV11 ndo pabva pabaya Mobi live button achitaura zvemafake visa. Imiwe ini handipo. So guys, vanhu vakawanda vari kungozvibvunza kuti why now. Vamwewo vachiti whywo newewo wabva wanyumwawo Moreboys asina kumbotaurawo zita rako. So ndo zviri kuitika mumastreets. So far boss Vecco is under attack. Tichange tingokupai zviri kuitika mumastreets. So many people have come through with mascreenshots akasiyana siyana ekuratidza kuti vakaita mapayments, but the only problem is hapana kunyogwa kunze Diamond Migration. Since mukomana ambotaura zvakare kuti ambotaura kuti anombothreatena vanhu havachafiliwo comfortable kuuya nenyaya dzavo. So guys, zvatambotaura zviya kuti nhema hadzina kwadzinombomanya dzikasvika panokanganikwa in no time. Anyway, uri kutoenda viral in no time, inenge yatodzima nyaya yacho toenda kunext. Kana chiri chokwadi kuti uri kubira vanhu boss Vecco, chireka kudaro. Zera rako iri uchiri fresh, uchiri mudiki, you still have a long life ahead of you. Kwete kupedzisira wakupinda mutorongo nezvinhu zvisina maturo. So if it is true, please stop now zvichiri early. Kana uchikwanisa kudzosera vanhu mari dzavo, please do so. Asi kana dziri nhema, the truth shall set you free.